enaka keni uchirara uchiona mushawa wepejko muka umire upeke chishangu chimbi zangu ya kupura Yuzi zenyi kaziri kunyongara Ziri kupunda kwa jone kuchka Inzwa makumbo engoro topunda Muji wenaka usanono ke Usa nyengezwe mejiro zenyika Faro rwayo runopura Si aruchiwa nefuma epasi Munji wenaka chisia jese Lisa musoro zisori mtarise Uone mbi ya jesu mambo Ona kupenya kwake kumakomo Muchi wenaka imba ufae Ona visa muso zisori tarise Uone mbi ya jesu mambo Ona kupenya kwake kumakomo Uchiwenaka imba ufare Makadi zenyu wala wa mwari Tino kwa zai nesara Jesu Kristu ishe wedu na mponesu wedu Chishiro changu wana wa mwari Nyasha za mwari nga zvenemi Zino vakuna mwari baba nashe Jesu Kristu Iye wakazvipa nokuda kwezvivi zvedu Kote atisunungure kunyika yakaipa ya zvino. Muzvara nhasi tiri kubata musoro wenyaya unoti kuropafadza kwaMwari kana kuti ropafadzo yaMwari wedu. Ndini wani mufundisi Mareki. Famba nenyaya yekuti zvikomborero zvaMwari. Mukatera rwiyo hymn number 22 inoti Tenzi ndipeiwo madomwe ezvikomborero vamwe muri kuvapa tenzi saka mwingi anoenderera mberi kuti Mwari pamuri kudonedzera madomwe ezvikomborero mponesi wangu musandisiye uye musandipfuure ngatipindei pakunamata baba vedu vari kumusoro kudenga Na Jesu Kristu muvambi nomukwanisi wokutenda kwedu kumbira kwedu kukati mezora nhasi Mwari taurayiwo nesu mutiitire nyasha imi Mwari munogona kutichengeta kuti tirege kugumburwa nekutiisa pamberi pekubwinya kwenyu tisina chatinopomerwa tichifara kwazvo Mwari wekudenga ivaiwo nesu mutaure nesu nezita raJesu Kristu muponesi wedu tonamata amen tuda kudzidza pamsoro peropafadzo yaMwari pamsoro pezvikomborero zvaMwari chinombonzi chikomborero chi kana takatarisa nyaya yechikomborero kana kuti kana takatarisa ropafadzo mukati meBhaibheri mara rinotorwa kuti riburitse iri izwi rekuti zvikomborero kana kuti ropafadzo ivara rinotsanangura kubhenhesa kana kuti kushonyorora kana kuti kupinza zvino mugwara kana kuti kutaura zvakanaka pamusoro pemunhu kana kuti kuita munyengetero kuti zvino zvifambe zvakanaka tsara mukati mezora nhasi ndoenyaya yatiri kubata nezvayo asi batei pfungwa iyi kuti Mwari zvedi anoda kuti ropafadze Mwari wedu Anoda kutiro pafadza ndikativerenge mubhuku ya Genesis chapter 12 pa verse ya 1 kusvikira pa verse ya 3 inoti iyo zvino Jehovha wakati kuna Abraham
iva panyika yako na kuhama zako na kuimba ya baba wako uende kunyika ya ndicha kuratiza iyo ndicha kuita rudzirukuru ndicha kuropafadza ndicha kuza zitarako iwe uropafadze vamwe pa verse ya 3 shikanzi iwe uropafadze vamwe ndicha ropafadza iwo vano kuropafadza vano unokutuka ndicha mutukawo marudzi ose enyika acharopafadzwa mauri ndi Abraham ari kudanwa namangai chiri kutotanga kubuda apa maropafadzo amangari ane kuteerera izwi rake mukati titosera namangari yes zvikanzi Abrahama unopiwa zvekuita namangari kuti bva kunyika yako kunyika yababa vako nekuhama dzako uende kunyika yandichakuratidzwa iyo ini Jehovha ndichakuropafadza iwe ugoropafadza vamwe fungai tiri kuda apa iri kubuda pamavhesi aya ndekuti kana mangari maropafadza iwe unovaropafadzo mukati menharaunda yauri mukati mevakakutenderedza saka Abraham anonzi namangari chekutanga ibva kunyika yako kana wabva mangari achakuropafadza saka ndo nyaya tiri kufamba nayo mukati mezuva ranhasi nyaya yeropafadzo dzinobva kuna mangari mwari mbune ndiye anoropafadza regai tinamati baba vedu vari kumusoro kudenga itai kuti mukati mezuva ranhasi kutaura kwangu nekuparidza kwangu asava mashoko euchenjeri ekugombedzera euchenjeri hwavanhu asi ngave mashoko ekuratidza kwesimba nokomweya wamwari kuti kutenda kwevanhu venyu kurege kuzendama pauchenjeri hwavanhu asi musimba ramwari chatinokumbira mwari wekudenga isai ropafadzo yenyu pamusoro pevanakomana nevanasikana venyu nokuti muri baba vedu dudzirai moga shoko iri ratichadzidza mukati mezuva ranhasi nezuva rajesu kristu muponesi wetonamata amen saka mukati mezuva ranhasi tiri kudzidza tiri kuongorora nyaya yeropafadzo dzinobva kuna mangari asi batei pfungwa iyi mwari wedu anoda kutiropafadza regei tiinde pana exodus apa pana Deuteronomy chapter 28 totangira pavhesi ya 1 asi ndopatichatora nyaya yedu mukati mezuva ranhasi Deuteronomy chapter 28 pavhesi ya 1 na 2 inoti iyo zvino kana uchiteerera zvakanaka inzwi raJehovha mwari wako nokuchenjera kuita mirayiro yake yose yandinokurayira nhasi Jehovha mwari wako uchakukurisa kupfuura ndudzi dzose dziri panyika kuropafadzwa uku kwose kuchaitika kwauri uchateverwa nako kana uchiteerera inzwi raJehovha mwari wako saka Deuteronomy ari kutsanangura kuti mangari akazvimisira mangari akazvigadzirira mangari wedu ari redi kuti aropafadze vanhu vake asi chekutanga uyo unoropafadzwa anofanira kuteerera inzwi ramwari wedu zvakare anofanira kuchenjera anofanira kungwarira kuita izvo zvakarayirwa namwari zvakarayirwa namuponesi kana adaro bhaibheri riri kuti Jehovha mwari wedu achakukurisa kupfuura ndudzi dzose dziri panyika saka mwari une urongwa hwekuropafadza vana vake mwari unoda kuti iwe unge wakaropafadzwa kudarika ndudzi dzose dziri panyika saka zvinoitika koga kana uchichenjera kana uchingwarira kuteerera inzwi raJehovha mwari wedu mukaverenga kuna zvakazarurwa chapter 1 pavhesi ya 3 inoti wakaropafadzwa uyo unorava nevanoita
nevanonzwa kuprofita kwebuku iyi nevanoita zvakanyorwamo. Saka ropafadzo dzamwari dziri pane vanonzwa shoko. Zvakare ropafadzo yamwari iri pane vanoteerera shoko iri nokuita zvakanyorwa imomo. Deuteronomy 30:6 zvakare ine imwe pfungwa iripo yatinofanira kudzidza mukati mezvara nhasi iri kuti iyo Jehovha Mwari wako uchadzingisa mwoyo wako nemwoyo yavana vako kuti ude Jehovha Mwari wako nomwoyo wako wose nomwoyo wako wose kuti urarame. Saka Mwari ari kuti nyaya yekuteerera Mwari, nyaya yekufamba mukati menzira dzamuponesi, Mwari akazvigadzirira kutibatsira, kutipa simba kuti tiite izvo zvaanoda. Dzimwe nguva nemhaka yekuti Jeremiah 17:9 inoti mwoyo wakaora chose kupfuura zvinhu zvose ndianiko ungauziva. Asi Mwari vari kuti musaneseka pamusoro pemwoyo yenyu, iye anogadzirisa kuti mwoyo yedu iteerere, kuti mwoyo yedu iite izvo zvinodikanwa naMwari. Saka regai tichibata Bhaibheri riri kungoti Mwari ucharopafadza, Mwari ucharopafadza, ucharopafadza pane zvipi. Saka Bhaibheri haritisii tiine fungidziro yekungoti Mwari unocharopafadza, asi rinobva ranongedzera pazvinhu izvo Mwari zvaachatikomborera nazvo. Regai tiverenge Deuteronomy 28:3 pachaka 28 vana vaMwari ndopatichadzidza mukati mezuva ranhasi pane maropafadzo aripo. Bhaibheri riri kuti pavhesi ya3 ucharopafadzwa muguta, ucharopafadzwa mumunda. Saka Bhaibheri riri kona muKristu aine nzvimbo yekugara mukati meguta, riri kona muKristu aine nzvimbo yekugara kumapurazi, kumarizevha, kumamisha. Mwari ari kuti vakazvigadzirira kuti vakuropafadze mukati meguta, zvakare vakuropafadze mukati momunda. Itwai munhu waMwari, Mwari une urongwa hwokuda kukuropafadza mukati meguta raugere. Mwari une urongwa hwokuda kukuropafadza mukati memunda wako. Saka kana usitori nemunda, taura muponesi vanokupa kuti vagodonhedzera madomwe ezvikomborero mukati memunda wako. Pavhesi ya4 na5 Bhaibheri rinoti iro ipapo inoti zvibereko zvomuviri wako nezvibereko zvevhu rako nezvibereko zvemombe dzako nezvibereko zvemhou dzako namakwayana amakwai ako zvicharopafadzwa. Pavhesi ya5 dengu rako nomudziyo wako wokukanyira chingwa zvicharopafadzwa. Mwari ane maropafadzo akawanda, atingati pachirungu abundance of blessings. Mwari kudenga ari kuti acharopafadza zvibereko zvemuviri wako. Zvibereko zvomuviri chii? Ndivo vanakomana nevanasikana vawakapiwa munhu waMwari, vanofanira kukomberedzwa neropafadzo dzaMwari. Bhaibheri roti Mwari ucharopafadza ng'ombe dzako, Mwari ucharopafadza mhou dzako namakwayana amakwai ako, zvakare Mwari ucharopafadza dengu rako nemudziyo wekukanyira chingwa. Pandiri kuona apa vana vaMwari, Bhaibheri riri kuburitsa kuti Mwari akazara nezvikomborero zvekuti ari prepared kuzviisa pamugodhi nepamusika, paspoon nepapani yekukanyira chingwa. Inzwai mutende, Mwari watonamata ndimwari anotida zvakadaro zvekuti anoropafadza iwe, oropafadza vanasikana, oropafadza vanakomana, oropafadza ng'ombe namakwai, oropafadza huku namatongwe, oropafadza zvaunodikira zvacho. Inzwa mutende, kana Mwari varopafadza, hakuna poto inoshota chikafu chemhuri yako. Nemhaka yekuti ropafadzo dzaMwari dzinenge dzakagara
pamusoro pezvose chaunobata namavoko ako. Saka inzwai vana vamwari, tinongodikamwa chete kuteerera izwi ramuponesi, kuteerera izvo mwari zvavanoda kuti tirarame mukati mazvo. Saka kana mwari wedu atigona kutora maropafadzo omaisa pamugoti, basa remugoti kuzvanganisa zvaiswa mukati mepoto, what more mwana wako unonetsekana nekudzidza, unovhiringidzwa nekutadze kurarama zvakanaka. Mwari kudenga ungatadze kuita saizvozvo here vana vamwari? Nekuti iye ane maropafadzo akawanda. Inzwai zvipona Deuteronomy 28 pavhesi ya6 na7. Inoti iyo ucharopafadzwa kana uchipinda, ucharopafadzwa kana uchibuda. Mukatarisa vhesi ya6, Mwari aisei nemagepu? Iwe ndounoziva pauchapinda, iwe ndounoziva pauchabuda. Kana uchipinda pamba pako ucharopafadzwa, kana uchibuda pamba pako ucharopafadzwa, kana uchipinda pabasa pako ucharopafadzwa, kana uchibuda pabasa ucharopafadzwa, kana uchipinda pachikoro ucharopafadzwa. Saka Bhaibheri riri kungoti pakubuda kwako ucharopafadzwa, uye nepakupinda kwako ucharopafadzwa. Mwari anoda kuropafadza zviri zvose paupenyu hwako. Pavhesi ya7 ndobva yati iyo, Jehovha uchakukundisa vavengi vako vanokumukira pamberi pako. Vachava kuzorwa newe nenzira imwe, vachatiza pamberi pako nenzira nomwe. Onei pfunga iri kubuda. Kana Mwari varopafadza mukati meupenyu hwako, hazvitarire kuti vavengi avapa havasisipo. No, vavengi variko. Asi Bhaibheri riri kuti kana vavengi vakumukira pamberi pako, Jehovha uchakupa kundiso, uchakupa kuvakunda. Riri kuti Bhaibheri vachauya nenzira nomwe, vachava nenzira imwe, vagotiza nenzira nomwe pamberi pako. Regai tikudze vana vaMwari. Mwari wedu uri kutipa assurance of protection. Mwari wedu uri kutipa assurance yekuti hondo hadzisi dzedu. Kana vakagara pasi pakomiti yekuti vakurongere zvakaipa munhu waJesu, Bhaibheri riri kuti vanobudapo vapesana. Zvekuti wekubhohera unodzokera kubhohera, wekwagutu unodzokera kwagutu, wekumaundare anodzokera maundarion, wekumuzarabani nevagokwe vanobuda vapesana. Inzwai vana vaMwari, tina muponesi anotipa ropafadzo yekuti unorega vavengi vachisimuka pamberi pedu. Asi kana vachinge vasimuka, vanotiza pamberi pako vaine nzira nomwe, which means vari kuti nomwe 7 rinoreva completeness. Saka kana vaMwari akukurwira vavengi vako, vanotiza completely. Saka inzwai vana vaMwari, tina muponesi anotida kwazvo, tina muponesi anoshamisa, anoda kutiropafadza. Pavhesi ya8 inotiyo, Jehovha ucharayira kuti uropafadzwe pamatura ako napazvose zvaunobata namavoko ako. Ucharopafadzwa panyika yaunopiwa naJehovha Mwari wako. Mwana kudenga ngaatende uye ngaakomborere kuverengwa kwezwi rake. Bhaibheri riri kuti kana Mwari woropafadza, unoropafadza zvinobatwa namavoko ako. Zvakare Mwari unoropafadza matura. Onai Mwari akazvigadzirira kutipa madouble double blessings. Nemhaka yekuti rangarirai, Bhaibheri ramboti Mwari ucharopafadza kumunda. Saka zvibereko zveminda yako zvinoropafadzwa zvichiri mumunda. Vapedza kuropafadza zviri mumunda, Mwari wakudenga anozvitevera, unozvinopafadza zvakare zvaamudura. Apedza kuzviropafadza zvaamudura, anozviropafadza futi zvaamukati medengu maunenge uchibikira. Saka Mwari ari kuti zvikomborero zvake zvichakuteverera, zvakuteverera zvigokuovhateka. Nemhaka yekuti imagine kana chibage charopafadzwa chiri mukati memunda, which means
uneta kuguru, waita kuguru, mangaru chitevera, wanchiropa faza, cha mudura, apeza, kuchiropa faza, cha mudura, wakumona saza racho, hinengireka ropa fazwa, muroku denga, ano da, kuropa faza, vandabake, inzwai, paiperi kuti, kana, ure mushandi, mangaru denga, unoropa faza, pa uno shandira, apeza kuropa faza, pa uno shandira, anoropa faza, salari yako, apeza kuiropa faza, ade itemele bank, one ropa faza ikoko. Ndiye mwari, wa tino na mata. Shakare baipi, riri kuti, jose, snobat kwa, na mavo kwa hako. Mwaro kudenga, haka shikatiria, kuziropa faza. Saka, mwaro duri serious, ale business, rari kubata, rekuropa faza, vana vaki, inzwai, pafesia 9, Tipalat et Deuteronomy 28 ipap. Iri kuti Jehova uchakusimbisa kuti uve rudzi rwake rutsvene sezvaakakupikira. Kana uchichengeta mirayiro yaJehova Mwari wako nokufamba munzira dzake. Saka mangarapedza kuropafadza matura. Mangarapedza kuropafadza zvese zvinobatwa namaboko ake. Ari kuti iye acha kusimbisa. He will establish you kuti ufambe munzira dzake. Regai kudzima navanhu. Kana kuita zvinoremera vanhu vakawanda, kuteerera vanhu. Kana kuita zvinoremera vanhu vakawanda, kuita zvinodikanwa namuponesi. Kuti musatye, pane ropafadzo dzekuteerera. Pane ropafadzo dzekusimbiswa mukati menzira yamuponesi. Titozera namwari. Ya, namuponesi anoda kuti simbisa kuti tiwe vaKristu kunori kuzesa kutya kufamba nekutendeka pamberi paMwari. Vachati vachazviita sei? Vamwe vanozviudza kuti zvakaoma sekunamata. Aiwa, hazvina kuoma kunamata nekuti tina muponesi anotipa ropafadzo dzekumuteerera. Tina muponesi anotipa ropafadzo dzekuita izvo zvaanoda. Mukaverenga pavhesi ya 10 yaDeuteronomy 28 iyoyo, iri kuti iyo, verse 10, vanhu vose venyika vachaona kuti iwe wakatumidzwa nezita raJehovha, vachakutya. Saka chimwe chinhu Mwari kana apedza kukusimbisa kuti ufambe mukati menzira dzamuponesi, anobva akuisa tag rekuti sezvatimatag zvaiiswa kuvaprisita vainzi holiness unto the Lord. Zvanzi vanhu vose vachazviona kuti iwe wakatumidzwa nezita raJehovha. Ndimwari anogona chete kuita zvinhu zvakadaro zvekuti anokutumidza kuti iwe utumidzwe nezita raJehovha. Kana vadaro manje, kana iwe watumidzwa nezita raJehovha, Mwari vakurwira pahondo dzavo. Rangarirai Second Chronicles chapter 7 verse 14 inoti kana vanhu vangu vakatumidzwa nezita rangu vakazvininipisa vakatendeuka vakasiya zvakaipa zvavo, ipapo ndiri kudenga ndichanzwa kukumbira kwavo ndikopodza nyika yavo. Saka munhu wese akatumidzwa nezita raJehovha, Mwari vanokasika kunzwa nyaya dzake. Chero ivhe naDhaniel akunamata pana Dhaniel chapter 9 pavhesi ya 18 anoti, Mwari rangarirai vanhu ava, ndirudzi rwenyu rwakatumidzwa nezita renyu. Saka kana Mwari akuropafadza, vanoita inonzi ownership. Vanoti uyu ndewangu. Titoserwa nama. Yes. Kana Mwari varopafadza, vanoti uyu ndewangu. Inzwai kuzipa kwa Deuteronomy 28 pavhesi ya 11. Yakudzokora ine blessing, but ine tutsiro pamusoro payo. Pavhesi ya 11 inoti, Jehovha uchakuwanzira mufaro pazvibereko zvomwiri wako, napazvibereko zvengombe dzako, napazvibereko zvevhu rako panyika yakapikirwa madzibaba ako naJehovha kuti uchakupa iyo. Bhaibheri riri kuti kana Mwari akupa zvikomborero, rinoendera mberi roti uchawedzera kuti zvibereko zvemuviri zvive nomufaro, kuti zvibereko zvemombe zvive nomufaro. Pandinakidza hanzi naMwari, ndichawanza zvibereko zvevhu kuti zvine mufaro.
Chibereko chefu, dos rimas. Chibake, chibereko chefu, mzungu, chibereko chefu. Saka marakuti, vachawedzera mufaro panzungu aupo. Mashishe mzungu, kutu marakuti mamtuma, kutindemo wache bagacha ningi, kutu chiri kufara hii. Aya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 y
zvino batwa namaoko ako saka mangari wedu ane chidikwa dikwa chekuti ropafadza in abundance hatitosanana namwari ya tinaponesa akazvigadzirira kuti ropafadza nemigoti nemigoti nemapani nemapani kana pani yako yaropafadzwa munamwari unoibikira ukaneta isingaoki bose kana vakazviita kwaisraeri vachifamba mugwenga for 40 years nebutsi 1 vangazvitadzire kupani kupa kwenyu ndimwari anokwanisa kuita ropafadzo dzemutoo wakaita saiwoyo pavhesi ya 13 inotiwo jehovha uchakuita musoro haangakuiti muswe uchava kumusoro bedzi haungani pasi kana uchiteerera mirayiro yajehovha mwari wako mwari anoda kukuropafadza zvekuti iwe unogara uri pamusoro bedzi ikativerenge Exodus 23 pavhesi ya 25 saka tinaponesa anoda kutipa ropafadzo Exodus 23 verse 25 yotiwo shumira jehovha mwari wako kuti aropafadze chingwa chako nemvura yako neni ndichabvisa urwere pakati penyu saka kana mwari auropafadza ane chidikwa dikwa chekuropafadza kunyange nemvura yaunomwa kuwanda kwemaropafadzo kana mwari akutapudzira maropafadzo kumvura yaunomwa hepatepi inoropafadzwa zvokuti haiperi inoropafadzwa zvekuti haikonzeri zvirwere inzwai Proverbs chapter 10 pavhesi ya 22 tina mwari anoda kutiropafadza zvirevo 10 pavhesi ya 22 yotiwo kuropafadza kwajehovha ndiko kunofumisa kutambira pabasa hakuwedzeri chinhu saka kana mwari waropafadza unoropafadza nokutapukira nokutapukira saka inzwai vana vamwari tina muponesi anoda kutiropafadza rekei tiverenge vhesi yedu yokupedzisira tibva tapinda pakunamata Genesis 32 verse 26 Genesis 32 verse 26 tina mwari anoda kutiropafadza iye akati chirega ndiende nokuti utonga hwotsvuka iye akati handikakuregei kuti muende musati mandiropafadza akati kwaari zita rako ndianiko iye akati jakobho akati zita rako harichanzi jakobho asi israeri nokuti wakarwa namwari navanhu ukakunda jakobho akamubvunza akati ndimudzeiwo zita renyu iye akati unotibvunzireiko zita rangu akamuropafadza ipapo saka tina mwari anoda kutiropafadza iwe unofanira kubata mupendero wenguo yamwari kusvikira iye mbune kusvikira iye akuropafadza regai tipinde pakunamata kuti mwari wakudenga akuropafadzei munhu wamwari ngatinamatei baba vedu vari kumusoro kudenga jehovha mwari the lord god who is merciful and gracious long suffering abundant in goodness and truth jehovha who keeps mercy for thousands our lord who forgives iniquity transgression and sin you jehovha the creator who is able to do exceedingly abundantly above what we think or ask even or imagine top 10 9 mwari imi munoropafadza vanhu venyu I am praying for the blessings to be showered upon your people. Takutendai mwari na Deuteronomy 28. Yatidi mwari, muchatiropafadza kumuguta, uye muchatiropafadza kumunda. Imi mwari makati, muchatiropafadza zvibereko zvemuviri wenu, nezvibereko zvemombe dzenu, nezvibereko zvemhou dzenu, nezvibereko zvamakwaya namakwayani enu. Makati mwari muchatiropafadza pakupinda, uye muchatiropafadza pakubuda. Imi mwari makati, muchatiropafadza midziyo yenu yekukanyira chingwa nedengu. Zvicharopafadzwa neni mwari takutendai nekuti ndimi jehovha mwari makati imi muchatirwira vavengi vane kuzorwa nesu pamberi pedu vachava nenzira imwe vagotiza pamberi pedu nenzira nomwe mwari kuna vari kurwiswa pakati pevana venyu varwirei hundo dzavo nokuti muri baba venyu ponesiwa israeri tinokutendai ndimi zvakare mwari makati imi mwari muchasipisa kuti isu tive rudzi rwenyu rutsvene I am praying for victory for your children mwari kurarama mukukutadzirai vasimbisei mwari muvaitire nyasha nokuti muri baba venyu zvakati mwari madaro makati mucharopafadza zvose zvinobatwa namaoko edu uye mucharopafadza matura edu kuti isu mwari zvigozikamwa kuti takatumidzwa nezita renyu
vanhu vazhinji vagozviona uye vagokutyai nokuti muri mwari unoshamisa chete vaisraeri imi mwari munotichawedzera mufaro pazvibereko zvemuviri napazvibereko zvemombe napazvibereko zvevhu mukati zvakareba mwari muchatiropafadza zvose zvinobatwa namavoko edu imi muchatipa pfuma yakanakisei kudenga uye muchatipa mvura yenyika yedu nenguva yayo madaro mangari makati hatingatori zvikwereti asi tichapa vanhu vazhinji zvikwereti oh my father my lord may you stretch out your divine hand to bless your people abundantly nokuti muri baba vedu mutiitire nyasha mwari tova vakaropafadzwa venyu kuna vanorwara mwari may you bless them with health kuna vari mukati madepression may you bless them with joy and happiness and freedom that is come only by our lord jesus christ tokutendai muponesi waisraeri ropafadzai vana vedu vavaitire zvakanaka nezita rajesu kristu muponesi wetonamata amen. Jesu wangu mudiwa, dino uya kunemi, bananda andibata, chiripocha mpupuli, tiwike muponesida, nakara havanyarara, uno ditungamira, kumbusha we kudenga, Chizi wiriro Hakuchi Chena zechi mwemu Usani siendega Tenzi mundi batire Dosimbira kunemwi Rubatiro jeruangu Udifu Fugite inige Ima papiro enyu Kristu ndino daje Jese jomu nondi pasi Simu za waputika Rapanyi wanurara Sitare nyuro yera Ini ndega ndashata Ndazara ngejitema Mwazara nine muta Kunde muta kunde miwe Chesai nireka uzozo ndira pambo Oyo wangu mukati Jeti mere upenyo Pinta mumoyo wangu Rirambe chiwerera Uzo ndipa upenyo Jeti mere upenyo Pinta mumoyo wangu Rirambe chiwerera Kuzondi pa upenyu Rirambe chiwerera Kuzondi pa upenyu Rirambe chiwerera Kuzondi pa upenyu Rirambe chiwerera Kuzondi pa upenyu